Pane picture rutendera pasocial media muri Zimbabwe, picture reta jamuka chairo. Vanhu amene kuti picture iri riri kumobilizwa nanani uye ragadzirwa nanani. Sana pina mashoko abuda achitaugwa aiwa pa picture iri vachiti vanhu vese muroad toti bwa subscribe like tina on the bell icon. Tinoona kuti pasocial media vanotendera picture iri muri Zimbabwe ramuri kuona rakanzi 16 August demonstration leading from the front, munhu wese muroad. Picture muri kuona rina Job Waskala Nelson Chamisa pa front pamberi, hupo chimwono gift ostalo ziziva na fadza emaeri rine vanhu ivava vakomana 4 nemukadzi 1 vetsovhaita 5. Tikuona kuti picture iri rinopinda tichiona kuti nyika yeZimbabwe mutungamiri wenyika anotana mashoko kuti hatisi kuda kuisa mukono vanhu vanoita zvemaprotest munyika. Tinoda runyararo, vese vachabatiwa vachiita zvemaprotest, malaw enforcers vari responsible for them. Tinoda kunyange mavhidha arikutendera maofficers achitrainiwa. Icho charamba anoyachisawo maclaims ekuti tinoda kuvaparalyze, but tiri kuona kuti vakomana ava zviri kunzi they want to lead from the front, vada kupinda muroad. Pane mademonstrations avakaronga. Timotudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Yes, we know kuti everyone ari kumada these protests kuti varatidzire, but tiri kuona kuti according to the situation munyika yeZimbabwe are these viable. Tudze mafungiro enyu pina kume section yedu, musakanga no subscribe or like, 29 on the bell icon.